problem one akamirira ichata tenda munozviwana ikoko asi zvimwe taizvibata aiwa inzwayo ndikuti kudzokera panyaya yekufungana kuwena muri kunzveka iyi but ndo pari nyaya wamuri kuti akasarirei but kwaenda munhu wemba iyoyo imba akatomirirwa kotikasvika kubvunzwa kuti umasarirei uyu toti mune makufungira kuti munhu iye asara macho tekafamba katasvika tokudzwa kunzi uyu asarirei akanga asara ndevava ndovamati asarei zvikanzi masi hamuna kukwana zvikanzi hamuna kukwana dzokera mukwana tikadzokera futi nevava tikanoti futi hamuna kukwana saka ava ndovarorambaenda kuchishopi ava vanoramba mukoma kodingoendaga vamamundubatana nyaya ipere bcause munopedzera mangofungirwa ndiri kushamisika ngaandiudzewo munun'una wangu kuti akauya akandidaidza riini papi papa pasineni achindidza andiri kumashopeshope ngaandiudze zvokarata indonzi David Paradza inindonzi David Paradza ndauya mudare ramambongezi ndiwo David chazonditsamwisa anditi I'm a short man, I'm a normal person, ndino mavinga uzotaura neni avanoda kundivekisa vanhu. Why you don't vex her? Sorry, ma'am. Who is David? So why? Muna makagara pasi ndichikupai order sei. Matini akamhara muzita rakashanda padani kapo masamoni muri kurinzwa. Okay. It's you who reported. Maybe you send the people to come to my court. Yes. So it's you who reported the issue. Andikupinda mumatare emusha akakosha akadai takatsavu atabata zvakanaka anopatika nekusanaka mhiko inotorwa nemunhu ane chikuwo chinomurwadza muhana mako. Ini ndinonzi David Paradza. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhanganira Peter Paradza nevamwe. Ndakamhanganira Peter Paradza nevamwe. Pamusoro pekusawirirana pekugara. Ndataura chokwadi changu chose. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari andinzwe. Dzimigwa ndinzwa. Peter Paradza. Peter Paradza. Ini ndinonzi Peter Paradza. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndizozvidairira zvekutaura David Paradza. Kuti ndizozvidairira zvekutaura David Paradza. Ndataura chokwadi changu chose. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndataura makuhwa ndinowanikwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndinowanikwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigwa ndinzwa. Tatora mhekare tose tava mumhiko iyoyi yekuti titaurirane chokwadi chinotivaka sevanhu vamwe. Saka vaDavid Paradza chipirai dare rino chanetsa pamusha. Totenda mama. Pamusoro mama. Nyaya yatibisa muno yekuti taya kuzonyaniswa kuti tifambidzane nemukoma wangu uye anotedzera kuti tifambidzane chichemo chedu choda kuti tifambidzane papurazi. Asi manje kubva 1993 hatimhoresani nevanhu saka taingoti da chapera saka kusvika nawo saka takuti isusu muzvikuru chimanya kupurazi kutaura kuti toda kuti ticheke purazi mwana kitchen by kitchen yopinda panzvimbo yayo seposition yayo ndozvatiri kuchema chete ndapedza.
kureva kuti pakuuya kwamaita mune muzukuru here wamauya naye. Muzukuru ari mushinga ari kuuya kubva kuharare. Nanonoka apa muri vana vanyamunhu mesa tese takadai hatidairei mamai namai varipo asi mai vavo vanoratidza kuti mai vedivi rimwe chete navari mai vevana mese makadai pasina mutauro wamuda kunditaura ungumambo pakadai pasina ungumambo ndimi vakuru kunzi mambo hachisi chitema. Musada kutipa mutoro wenyaya hombe dzinenge dzakadai inyaya dzenyu sevabereki sevanhu vakuru handiti mapawa nyaya tozvitaure nyaya yenyu tichitaura ndekuti tanoda kukuudzai uwai bvunzo wangu ndandibvunza vamwe apa vanga vachirwira imba yasingazive kuti akanga achivaka wacho imba yatona ndiyani. Nhaka yatiri kutaura nezvayo panapa iyezvi ndeyamai ava varapa handiti imi mese makadaiso hapana nechunha rakukuudzai hatikunyarei mai avo mutembero wangu arapa ezvino makuvashungurudza vauye kuno kuzoti vakagara panhu vachitokonyora nzungu dzavo mvura yakuda kunaya vangadai vari pamvuri yezvinhu umwe neumwe abva kwaabva pasina nyaya yekuti vana vekwamai guru vana vekwamai nyinu. Saka mainzwa vakuru vedu vachiramba kuti hakuna chivanhu chakadaro. Baba ndibaba dai makanga makakura musha menyu muchiziva kuti baba ndibaba nhasi uno pasina zvamuda kundiratidza panapa ini ndikasvika kumba kumusha kwangu kumhondoroko amumboziva kuti wangu mwana wandakatungura apa ndeupi ndikutaure kana ndichireva pfuma mukoma anokotaura kuti baba mudiki ina handikwanise kunge ndiri ikoko enda unoita basa ndomhanya ndonoita basa ndoripota kumukoma ndozva zviri. Saka chanetsa chii imi chanetsa chii vakuzotoita kuda kunoyananiswa kugarisana pamusha wababa vedu chanetsa mambo chiri kunetsa chii chekuti hatisi kutaurana munodei kana munhu asingadotaura nei taida kuti vana tese tuye papurazi saka pekuti tisvikire munoda kusvikira pamba pemunhu asingadotaura nei papurazi sereduswa nababa vedu ndoda kukuudzai tine dambudziko neZoa Farms, tine dambudziko neMusengezi Farms. Kune vanhu vakadzidza stereki handiti but you are not learned. Ndakukuudzai nhasi pano ndakuwanikidzai nyaya iripo baba wenyu ainzani ndakarara pamumvuri paakarara handiti akarara kuti ndakasiya nhaka kuvana vangu handiti amusati mafa ndoyakukuchemedzera anozorora sei bereki akashanda zvinhu zvake anozororei ndosaka mambo tauya kwamuri ka isu tichidawo kuwa anozorora sei ndoda kupindirwa nemi kuti anozorora hasososo anozorora here munhu kana asiya nhaka inodyiwa nemunhu ipo paine vanhu anozorora sei kuda zvinhu zvakadaro. So dambudziko renyu hamusi kutaura kutaudzana haisi dambudziko handitaure nemunhu asingadotaura neni handinobanzwisa dai vatete ndikataura nemi musinganotaura neni harisiriro dambudziko nokuti rinogadzirisika hamusinotaura neni asi zuva renu kuchadii zvavo muchembere uyu varapo uyu gogwa handiti mese dakukuudzai vana vakaberekwa namai guru handimondizvo vakaberekwa namai guru kana makanga muri vatatu vana mai venyu handiti
kureva kuti musha iwoyo unenge une mipatsa mitatu handiti nokuti nyakuzviita baba muri kusanganiswa kuna baba wenyu dai muri kusangana kuna namai yezvino so tichikuudzai kuti right tiudzei vana baba vane purazi motiudza vana vababa ava ndevapi uyu neuyu mese sumukai apa purazi nderevapi nderevava vavira handiti ndizvo ndochivava but kana muchisanganiswa nababa masanganiswa nababa wenyu nyangwe akaita vakadzi vake 10 ndoda kukuudzai kuti handizive kuti mutaipi dzevanhu vakaita sei. Munhu ari kukushungurudzai mudiki kune vamwe vari kusaidziro kuso ipapa wamaitumwa kuti inotora chidhorobha yausunge momba uyauzodingidinda ndochi vanhu chatingashande tichiita ito chii chaitisa kuti mwana afunge mweya iwoyo ndiye nokuti ana mai varipo toriziva parika izvi akukuudzai nhasi pano umambo ndozvakaita dzimba dzenyu manje dzenyu mbiri cheteka mai guru namai nini handi ndizvo kana vamwe 5 mamaiga apa makamira sei apa mamai manganara apa ndinoda kuti munditaurire kunze kwamai mai ndeva vasara mai vasara vari pano vangani vapenyu mai vedu vatoti ndomai ava tichivashisa zvino ndati sei muchirasingachevanhu mamai madzimai ababa venyu matakanga aripo 5 ndozvandiri kubvunza kuti mai vasara mamai asara vangani 1 yes saka tese kana 1 munhu iye aripo hakuna mwana ane right yekukondorora vamwe vana mani munhu ndozvandikakutaura hakuna pamuri mwana ane right yekukondorora vamwe vana uzoda kutaura kunozvizo zvandikukudza nyange pakave nematitle deeds muchakaparofa anenge ane zvaanenge akataura but izvozvo kana zvotaurwa ivi muri vana vane zvitupa zvababai vavo zvisina kunyohodzwa ndimude papurasi nokuti akazodai mukadzi wangu uye akazodai anadini zvakazodai chinzwa imanje nhaka yasekuru wangu yamufora ndikutonga nhasi muzive kuti ini ndiri mwana wa1970 ruzvino zvandikuta uye mabarako mundin'ina kwandiri by 10 years handi mababa indiri wa70 kana pane wa70 ndiyo zirara ndiri kutonga idini nhasi ukuyananisana ndisaipise mashoko uyu mudhara uyu handi mukumuona uyu ngezi ndoda kutaura nevanhu vachidaira ndoda kukuyananisai kupai maexamples kuita zvokuda kuti tiite kutamba pano uyu mabuyu ngezi akabereka vana vape 1 2 3 4 5 6 umwe neumwe watinopamba nyange mukanzwa mupamombe kuchipinge mukanzwa mupamombe kupi neku anotodzoka munahamba mupamombe akapinda nebhekidhoo mukamuona kwamakuwana ikoko momudza kuti musha kwako kuchegutudzokeera kumhunduro ndokumusha kwake kana asvika kuno haashaye pake paanowana paanonikirira akataura sekuru vake tinofunga kuti ato ndeu handi mapanzo but nekuda kwekuti tateguru wedu abereka vana vake vese vari 6 hapana aripo vese vakafa dzimba dzinogara umambo dzichiti 1 2 3 4 5 6 kubva kumukuru dzichienda kumudiki mashura kukwira mutire kumashizha pamudotitauridza panapa mai ava vachiripo handiti mapanzo mese
nyangwe mwana abva mudumbu mavo haakutongeri vamwe achiti nokuti mai vedu varipo mazvito zvoda kutaura you've that right kuramba kuti aiwa kuna mutemo wakadaro amai kufirwa nana mai vedu hachisi chitema dai ana mai venyu varipo pasina nonsensi dzese dzamuda kutaurira pano saka kuti anga ndakulekitirai ndisati ndapinda mudare nemu uya agara umambo uya akagara umambo uya ndiye aripo nhasi mambo handi mukumona uyo mukomana ndiye aripo nezvino uno takanogadza umwe wemuimba iyi kumhondora ngezvo mangwanano ano aya tiri kunogadza umwe kusanyaka wemudzimba dzipi zvakasiya zvaitwa nemudhara uya handiti dai takanga tiine makaro nokuti iri ndini tina nhengo wangu aripo akuda kuita zvakadaro zvekufamba matare atiri kutaura pano mamai anomirira kunotaura maka muchizviziva pai ivo varivo vane matambudziko nyaya yatiri kuda pano kana muine mhuru yamaunza ndoda kukupai pikicha yandanga tichitaura izwi rangu ndorakaipa ndoitira kuti munhu pasanyepedzerano kuti vanga vachiti ndotaura ndega uchinzwa wega zvataitaura handiti mafao saka nyaya ndinoda kuti tibatsirane pano ndeti kana ndichibvunza kwamuri ndimi munoita kuti ini ndisarasike kutaura nini dambudziko ramuinaro nderekuti chii mai vakurambai here havaripo mumusha mai vanoti mukaenda mumusha voramba here kuti mawire mumusha sanangura aiwa ndoenda mabhutenda mai vedu ava vanotiramba mumusha tikati maita uya ita zvinhu zvenyu handiuipo ita zvinhu zvenyu handiuipo mukono wangu uyu ndikada kunoti mairi mapango kuti ndiite zvimukumba kwangu ndotuma munhu anotaura kuti iwewe wauya ndokusungisa ukauya nahlangani into hlangani yawauya nahlangani waiona hondo yaitika pano iri ndozva kundotuma andichazivi manje mamwe kana iri hondo iwe ndoda kukuudza imhanimwe imiye dai kuti imi mune umambo muchitaura matauriro akadaisodaisaomadaitairwisana hamungauri nerumambo ikutoti ukauye panakotora kuti ndaurakwangezi pandiri uchitaura matauriro evanhu imi chamuri kukumbira kune vava chii kuti isu taikumbira samhamba kuti kana taita matambudziko tosvika nematambudziko anozonga akutaura zvehondo ndibai here ava mani mwana ndoda kukuudzai nhasi vana ava mwana chinzwai vana ava nokuwandu hwavo isusu basa renyu vetraditional leaders muzvinzo zvanoda kutaura vatungamiri vechivanhu kana chivanhu chikange chichirasika paine anoda kuchibatira padumbu kana kushandisa simba parisipo atariswe kumeso akafanana nemunhu afire mozvinzo zvanoda kutaura nyaya kutaura pano ndenhaka yakasiyiwa neumwe mukono wakararama chu ndiani akabhadhara mari yekutenga purazi ramukubvira panapa dasa nhamo iyo yakaonekwa nechembere idzi nedzimwe dzadzo dzakapfuura handiti imhosva here kusiyiwa munhu uri mupenyu pari kufa vanhu tinofira namusumwe chete ino wangu munin'ina mudiki kwandiri akafa aitevera inini imhosva here mwari ndiye anoziva chekuita neupenyu hwevanhu saka munoda here kuti mwari atsamwiswe nemu kuti ndakasiya vanhu vari hono kuti uraya vanhu varirari ndozvamuri kuda ivo babai vavo dai vaenda purazi kuti risagare vanhu vaitengerei purazi munoriziva raitengerwei ezvo ndakatsvaga purazi rako ndofa inini vana vangu vobatsirana matemo ekuti vosauye pano vosauye pano vana vangu ane chituku achine zita rababa wake inini mhosva ina ndekuita sei vanhu vari kupomedzerwa imimi nevava ngakuzivai mipanda yenyu ipapa kuti ava ndo vari kupa ava ndo vari kupa ndokubvunzai mubvunzo kuti munozviitirei
Division. Unakwenda kwako. Go. Makadije. Tinofara izvo. Imhuri yenyu kamutendere. Imhuri yangu. Chii chanetsa? Isu hatinoita chanetsa. Wakauya kuti haune muzukuru. Wakauya akarima makore maviri. Akakundikana oga. Wangoya achitsindovaka. Unondovaka paanodira. Wada kutema huni. Unondotema paanodira. Inhema dzekuti kwai nhai aindokudzara ava mai kuti zvakati. Anongoyotaurana navanun'una vake. Unotema pangake mupurazi. Kana anoda kuvaka unondovaka iyeyu. Vakauya akadzati kamupa vazukuru kuti dzarifanai nasekuru wenyu muzukuru wenyu. Akadzvara ndigere nomuroro wangu. Hakuna chakangoipa chatingadziva vanhu ndodzinga vanhu nemutope ndovavachengeti vangu ndingavadzingire vanhu vakavachengeti. So ndoda kutambira mashoko enyu. Mashoko enyu ndakatambira matsvene kwandiri. Mashoko akanaka zvikuru kwandiri. Chinhu chiedza chandoda kukupai mese makadai ndechekuti kunze kwagogo ava varapa hakuna umwe mwana ane simba kudarika rumwe. Mazvinhu zvamuda kutaura, hakuna umwe mwana ane simba kudarika rumwe. Zinyongo, gangaza nenyati mukwasi yaromo kwazvo hakuna ane simba rakadarika rumwe. Asi tine tichizivana kuti mukuru ndibva niki zinyongo kuchiuya kunosvika kwekupedzisira. Nhaka yatiri kutaura nezvayo ndeyani? Ndeyatateguru wedu ngezi inodzoji murungweni. Kana ndikapuwa umambo handidaifonzi murungweni chief. No, zita ratateguru wedu harife. Rinoramba riri chii? Nokuti ndiye muridzi wetunhu. Zvinobuda zvinhu ngarichinje here vakomana? Harichinjike. Mutemberi aripo. Mazvinzwa zvandiri kutaura. Makarichinja? Harichinjike. Rine muridzi mupenyu aripo. Surviving spouse. Mukakundikana kuwirirana navo. Dai iri hondo yamuri kuitirana navo. Handiti? Vanongoti vana vakundibvisa papurazi pangu patakasiyiwa nemurume wangu. Handiti mabona? Hondo yatodii? Vati ivo anoda kuuya papurazi anouya ndingarambe kuti mwana vake here. Ivo varivo vachengeti vangu vasara vandinavo. Muzukuru akamira sei mumusha? Mwana womukoma wedu. Baba vake vakafa mwana womukoma wedu. Handidi muzukuru anotungamira matara. Handi mapanza? Kana tichiita chivanhu chine makategorizi. Achataura shungu dzake but hatungamire mudare. Vataura gogo vapindura imi sedare richinyora maminetsi kuitira kuti mangwana tobvunzana koma akuti chii kune vamwe. Gogo vakataurira imi kuti handina mwana wandinorapa kuti anga achiitawo zvanoda kuita mupurasirandi apagoa. Mira, mambo. Aibu kunyipa mambo. Nae mambo. Gogo mambo. Moti kudi. Hebu. Joshika. Tukwase mambo. Atiti tukwasana. Ko hindi kasikani gogo mai. Atiti weka undidaira. Tukwase mai. Weka undidaira. Ukoleka kukwasisa. Ndinofila sei mambo. Ndofila sei. Azvifatse. Ndofila sei. Saka chitu kati nae mai ndoda kuwana pokuwaka. Wose wakwasisi mambo. Ini pano tinemera hapo mambo. Itwaika imi varume ndoda kuti
musasimbe pamashoko kutaura muchitaura zvinhu zvisina basa. Nhasi tiri mudare muno, we are not talking nothing muno mudare, tiri kutaura chinhu chataakuva chatiri kusunga pano pasi nekudenga chinosungwa. Tiri kutaura nyaya yekutaurwa kubva mumuromo magogo vachitaurira ini. Handiti kana muchingoita mahungu munoita kumba, muno hamuitwe mahungu vachitaura. We are recorded. This is social media. Yokuti mangwana mese kwa munenge muri munenge kuzviplera nega gogo vachitaura mudara kona sita kutaura zvipi nyaya yatiri kutaura pano muibatisise muchinzwisisa kutaura nyaya iripo ndekuti imi kuri vana vanyamunzi hongu mambo chokwadi rimu Vamos. Ano wakawanda asizeurwe. Oh. Waza anoona kututumwa. Hayo inyaya kadaka. Nyaya musha yemhuridzi. Patsanura vari vana vanyamunhu. Vari kuudza kuti aiwa mai vavo vapenyu pa5 vakavadzimai avava. Mai vamwe chete varipo. Saka kune vana zvamaonero angu kuti ivo sevamai vapenyu varipo vana vavo vobva vatora advantage nokuti mai vedu varipo vanhu vamwe chete pamunhu. Saka nyaya iripo mari ndoyatitutaya manje kuchivaudza kuti pavana vese makadai hakuna ipi hakuna mupimbira muri chinhu chimwe chete hakuna ane simba kudarika rumwe nokuti mai avo vachiripa hapana da kutsvaga ukuru pamuri ndokuda kuti muridzi wechinhu aripo handiti makwana ndonyaya yekutaura nevanhu ava famomba vane nyaya inosiririsa inorwadza yekuti vanhu vangati vari kutsvaga pekuvaka murasivana vakatumburwa namai avari saka problem ipapakudii pakusawirirana pakudii pakuti tikati ngatiite zvakati semhuri matambudziko auya ngatibatanei havadi sachii sekuti ini ndofirwa nemwana hama dzangu ngatifambei havadi hama dzangu ngatigadzirisei zvinhu izvi havadi itai zvinhu moga handiti orit isusu ngatichigarai pasi orit sekufunga kwedu tichiti kufunga ise papurazi peduka imi zvamati hamudi kutikwazisa hamudi kutitaura nesu isu ngatichigara pasi tochekerana midya yedu vana medu 5 tombochekerana midya yedu yakaenzana imwe chigara imusikatauri nesu muchiita chero tichiite matambudziko tochigadzira tega ndiza kuti hatisina kukama ndiwo pane nyaya yedu but pfungwa yekubatsanana ndino pfungwa yakanaka ndekuti tinoita sei kuti yakapa ndiwo chinhu chekutanga chatingamboita navo saka isu takazofunga pfungwa yadzo chokwadi kana mudzimu wababa vedu pawakabuda wakatibata naye mari asi kuda ndiyani kutangumuona ari pamusoro yemupamo ndofukatauya muno mutotenda mudarerei zvandoda kumuita nyaya iri apa inoda kukumbira tinotenda ndokumbira mastori enyu amatsanangura kutara ndinongoone ndangopindirawo zvangu ndikutobva rwendo ndakatonoita ndingone vanhu vanoda ngobvudza ndabvunza hati semusingawirirani kati ndikabvunza vataura mutango hanzi tikafirwa tomboti munhu afirwa toti hatichibatanai katifambe tizochadya umwe wedu chii tiri pamwe chete vanhu vanorara maita henyu mupamundu regai ndivabvunze makateerera bamini pakafa Peter hatina kuenda kukeke here kumuprofita uya tikanonzi kudii right ndoda kuti mungoti takaenda hatina kuenda here padhuze pamuprofita uya madzibaba hatina tese inadasipo atamuda tese takavakaenda padhuze makasara tongadare taitongana mambo vari kwere vamuri kusvika vakasara ndivamufungira aiwa hatina kuvafungira saka mukaenda kakuda makamirira mudzimba kuimba iko kuda mumwe vanhu akafundirira itata tiada munozviwana ikoko asi zvimwe taizvibata aiwa inzwayo ndikuti kudzokera panyaya yekufungirana kuya muri kunzveka iyi but ndo pane nyaya
wamukuti akasarirei but kwaenda munhu wemba iyo imba yakatomirirwa kotikasvika kubvunzwa kuti ko umasarirei uitotidi mune makufungira kuti munhu iye asara manje aiwa tekafamba katasvika tokudzwa kunzi ko uyu asarirei akanga asara ndevava ndovamati asarei zvikanzi masi hamuna kukwana tikanzi hamuna kukwana dzokera mukwani tikadzokera futi nevava tikanoti futi hamuna kukwana saka avavaruramaenda kuchishopisho ava vanoramba mukoma kodi moendanga vamamundukatanaa nyaya ipere bcause munopedzera mangofungirwa ndiri kushamisika ngaandiudzewo munun'una wangu kuti akaruya akandidaidza riini papi pasineni achinditi handiri kumashopeshope ngaandiudze zvokaraani makamodikokawe tikaita dambudziko mambo pamusoro toti ini ndiri munin'ina wangu tokudzwa kuti vakomana handi indi vandogara naye munin'ina wangu oudzwa mukoma tanzi tifambe tese ava vouya vondiudza iri ndoramba saka vakaudzwa navo vakaudzwa nevavo makavaudza ndaivataurirava vaiti vanhu kana ane chaanoda togara pamusha umwe chete yako paanofamba netsoka everyday ava vanenge vaiti kweiwe unotumiwa sei iwe unotumwa sei ndakavo ndovaudza asi vaiditi andivava toratibhurana makaudziwa mukati kweiwe unotumwa sei afirwa vacho tichionana saka aizvezvi munodai kufamba kumashopesho handirambi kana saka ndonyaya inenge yapera chindai munofamba kuti vakushengura zvatopera apa pachinakunyaya ndimambo kana muchiriprezenta nyaya dzenyu muchibuda zvamuri kuda nyaya 1 ikareprezentwa 10 nhingi kudai aibude zvakanaka handiti pana ari kurambidza vamwe here kuvaka mupurazi pamusoro imambo ndanzwawo munini wangu achitaura achiti akatuma munhu kunotema matanda ini ndomurambidza ichokwadi isi tiri kuchengeta purazi vemunharaunda vakangouya vachiti ndatumwa nahlangani indakati kana achiuya iye ngaauye iye ndaona kuti vanhu vari kushandisa iye munhu andakatotsiura it was last week ndakamutiwe ukapota uchitumwa iye ngaauye pane kuti iwe unouya nyaya yekutemwa kwemiti handiti wausina kudyara iwe handitika dai mamuda kutoona ngozi yachona chetoti muri mudare maitoburuka moona mombe dziri padza ndedzengozi yekutemwa kwemiti kukuona mitema purazi renyu endo miti yamuri kuti rwiyacho yamuri kutaura nezvayo varidzi vayo ndisu noti imimi inofana kutochengetedzwa nemi purazi renyu iro ramuri kutoziva kuti mune miti mutende baba venyu vakachengeta mitiyo mukaitendera kuti itwe gukuwe kana kufunga kuti tingaise mari muhomwe nemiti vana vamuri kubereka vazukuru venyu ndokutaurai havapi vachiziva chinonzi mupani havapi vakazochiziva zvachese nenhau yechikorokoza inoitika mubani mungadai muchitobata vanhu muchitotipa mombe kuno ndiwo chaizvo muchingobata vanhu muchitotipa kuno tichisunga tichivatonga tichitora mombe nenhau yekutemwa kwemiti ndiwo zvatenge tida kuedza kuti tiite hamuite nepamuromo ndakuudzai nhasi gwara motoshamisika munhu ainge akasungwa akawanikwa achitema miti pai mupurazi manu mavo handiti makoa deforestation kwese kwana zvimba kwe kwatinoona kwekwe kwaya kutori nemiti handiti vakaikanganisa miti ezvinova kuchembera kuuya kuno hama dzenyu vamwe vaichembera kuuya kuno nechisimba
hazvisiri izvozvo. Ndinozvikuru mwana baba ivava nokuti baba vangu ndofika idzodzidzi. Zvino nenewo ndinowana kuti ugaro muna baba vangu vakafa sezvinongoitawo vana vavo. Saka kundidzoka mumashure handifuni zvakanaka nokuti pane pandakambonatidzwa kusadiwa nababa vangu pakurima. Ndikati ndofunga nokuti vangu vakafa ndosika ndizoya ndakadai. Ndinofanira kuti pechipiri mapabata pekuti ndofunga kubva nhasi tichange taakutaudzana paukama hwedu nokuti ropa rigezwe nesikwe nemvura. Ukama haugezwe nesikwe nemvura. Kurara kuno kusoka kuya vakapinda munomo panga pasina kumhorosana. Ndorevesa zvavamhorosana panze apa pana ndidaira hapana. Vanga vasingadi mumhorosaisa ndinotaura nokuti mozotaura. So chikonzero ndauya muno ine handinadaka rekuti ndafirwa ndaita sei, asi kuti nhamo yangu ndekuti ndinoverana vasingadiwo mupurazi ino wacho unonziriwa asi kuverana nekuti vachida nhamo yatanga ndosaka ndisingamhoroswi ndinoimba kurima makura. aiwa papurazi pana mai vangu varipo saka ndinenge chinotiridza kuti mai vangu ipapo ivava ndanichafamba nenyaya dzangu zvangu baba mbiri. Ndingotendawo kuti semagadziswa amaita mambo kuti tichataudzana nomufaro semhuri ini richatibatsira ndichafarawo zvikuru nokuti vese ndovada asi apa umama vasingachandiri nekuti ndinoverana navo vasingadi. Ndatenda zvamagadzirisa kusawirirana kwavo ini ndichiti ndiri mwana wenyu wese kwangu chindirwadza ndosaka ndauya kunozwa mwarawo kuti aiwa ndana baba asadaro nawo kupesera kwaita manje vana baba vasingadawo papurazi vasingadi vana vabva vasvipa inini vabva vasvipa kuti amai vangu mukadzi wabhudhi wokutanga kusvika pakuzoti muzukuru wava muzukuru ane 17 years ambva aona ane simba nekodzero yekunopfimba muchero rose wendingafyears amai vangu avo kuti yatidanana tina kuya naye ndakaimhangana musunye ukati ndiende kupolisi ndakaipaipoti rombo yotoshanda naye kuti mwana ane 17 years anoona kuti simba blessed rekunomudza mai vangu inini iye mbaba wake mino wangu 10 years yanga wacho but abvaona simba rinopfimba amai vangu gogo ane 75 years iwo amai yake mfanade avatoripo kuti because mbuya yake ndi ava vemukitchen avo ndombo vemukitchen mabaki avo. Saka ndikati kana achidai manje tikanyarara kana muruva wakazviona mukanyarara next time anosvika kuvari pausiku uzi anenge vari vega tofunga kuti ndakamutuma uya naye ndatomwisa kumapurisa chokwadi next time anovarepa obva auraya but kuti ava nepfungwa idzodzo nemoyo mwoyo ari kupasiswa neruvengo rwagadzirwa ruvengo rwekupasiswa nevabereki vake zvandaaruvengoini ndinovata chaizvo undori masi muchangu ngekuti unotambirirana sei rana baba ava ese murana baba ngeni kuinga ndimana baba ndakasirwa bangu achifa saka ndotenda mangu kuti zvamataura izvo mbuya yangu achinzwa ndofunga kugamuchira kuti vane vana vesa kusataurirana navo ava tatinofambidzana chingotaurirana pane nhau yakatomana paizvizvi ndiye yatakangotsaukana kusataurisana yavakauya ukaita zvavakaita musha iripo nhau yakatifamba koso mafui iyo patakatanga kuzamurusana matsamusana katatamusana uyu waiuya waiuya tipa huku muzukuru wangu uyu achindipa mwana wenyu akarogwa muzukuru wenyu akarogwa wenipa $5 kuti avatakidzitsamusana vai basa vana vavo basa ndopinda pabasa vana vavo ndichitivatona vangu hatunhasi ndaipa mani zvakatsa iriyo nyaya iripo ndiyo yatakaita kuti samurusana taingomhurusana iripo nyaya yakaitaurwa ichanaachikupira pamusoro zvokumhurusana kusamhurusana takatanga 93
vana mai vedu vachiri vapenyu vakatobva mumushamu unomedarika imumu vabva mushamu vana mai vedu vakazonofira kuhanzvadzi dzavo mai vakafira kugamo kusviridza ndokwavakafira tisingamhorisani vana mai kubuda kwavakaita musha vavoinzi vakaramba vari muno musha indouraya munhu saka kumhorisana nanhasi nyangwe zvatasangana panza hapana amhosa munhu baba ndokungaitova semi zvavo ndikukuro changu vachigariro kungovonesana kuti ndibhuti ningi ndima yavo mune chipo chakashata hatimhorosani akakuudzai nerombo rakaibva from 93 maona mambo wavo maona maona zvatoita nekuvatifisha vatodii amurusana mukavakatoita toyazomhorosa chete bva varobuda umambo vakaona uchisiyiraniwa sebhutu kunzisara uiti ningiringa pamisai basa makazviona kuwai chinowani plus kanhu kari mudunhu medu kakadai so kakachekwa kakadai so kodai munhu mune nyika yese yatoona iyi neuma vaita nasei imi muri mwana kune vapa ausikwa avanoora mwana mudzimai wamukoma michitaurai pamusoro edare ndichipikisana nemashoko ataurwa vandisisi vangu kuti ivo vana mai vavo vakabva papurazi baba vedu isusu vari vapenyu vakonana nemurume wavo handiti panyaya dzavakakonana nayo amai veavo naamai vasisi ava vanova amai vabhudhi avo vari avo vakonana nemurume wavo avo bhudhi avo amai vavo nekuti vabva pamusha handiti vakabvawo pamusha vakanotsvaga musha yavo handiti ndizvo saka kubva pana mai vavo hakuna dambudziko kana naamai vangu kana nehanzvadzi dzangu kubva nekuonana nemurume wavo handiti ndo zvandikatauri pamusoro maita zvakanaka ndazviwa pamusoro imama nhasi is the luckiest day mumhuri kwenyu yes nekuti muri kutaurirana muchivaka rudo rwekungozova vana vapalatsi mukana iwoyo mukatamba nawo paupenyu sitara baba vedu rinofa ende purezidenti munomhanya mose taurati gombo makagarapo pamusoro imambo iniwo ndiri pamusoro pekusawirira mupurazi chokwadini ndakauya mupurazi ndofunga ndakaroorwa pamini vangu apa vaine 5 years dzekubarwa tikati ndachichengetana navo hondo iya ndaichengeta vanhu mushegutumu vana vavo pasina zvekuti mwana wani kana kuti mwana wani ndakachengeta zvinozivana namai vamweni vangu vavanonditikurira asi nhasi kana vamweni vangu vachandivise munhu baba mini ava vari kunditi murori zuva nezuva wandakadzacho ndoshaya ndakazara ivava ava ivava baba mini ava kana kuti azona titaudzani ndotoshaya kuti toita zvekudini takangofa murume wangu kuda vaimbonyangaridza murume wangu ari mupenyu vanotaura zvaanoda vanongomhanya mambo dzimwe ndiona vanongomhanya kuti makarinzi ndikatomboti kuti ndogara sei pamurume wangu ava nanhasi izvozvi ndivane muzukuru wako uya kuti kuuya kunditi pai ngatidanani anosungwa iyoyo musaitye gogo iyoyo ndokutaurai nditofunga sendikurigreta akabudikidza nemuno angadai ari kwezvozvo ane 17 years nenhau yekuda kuvakadzi avashaya avashaya aiwa ngainde kujere ndozvatotoda anoenda kujere sekuru wati aende kujere kana akaita izvo muririsechizika mwana mari nemidzimu ngainde kujere ndozvigumira
anoenda kuzveni asatamba achida muno mudare muno munotoprotekta vana ma17 years mutemo wamunyika inoi mai vakugara vachitaura taini 18 and below. Vanhu vanoti munhu akasvika 18 years hazvisizvo zvikutaurwa nemutemo. 18 and above, 18 and below unosungwa handidizvo. Alright. Pamusoro mambo tauya muno mutemo nyaya iri kutaurwa yaisanhasi. Moziva kana kuti baba murume kana akura asingafambiwo panofamba mukadzi wakaita vana vake unoti mubikirwa zvunhu moziva kuti zvinhu zvinenge zvakaoma. Initi mai vangu ivo vaduda kana mai vasisapo vaingouye baba munomusha mune vakadzi vaviri noumwe kwaganda ganda wacho ari muno iye ari kuita kuti anhu acho tinobuka ganda wacho achiziziwa mune vakadzi vaviri vanoroya uyu mukomana uyu tikatoti baba neuyu mukomana nababa baba vakura vatabva mukufamba kana kuti mudza munhu mudona vakura unotaurika unopakurigwa unokwadza kuti diki muri kuziva zvanhu mutere nyaya mai vaitorana mai kwaganda vachinobika madoro pambana uyu mukomana aita zvezvingororo ukabikwa doro pambana mwana sisi vakaenda havamo munomu evari mochipupura uroi hwakatanga kudhara baba vaneta vakura vakukundigwa simba nekadzidiki vana mai vedu inini ndinakati mai mukaramba muri pano muchapaziwa nekuti uyo mukomana akanopudza makuveka simu ane magirazi nemakuveka musoja unamusabhuku musoja akanemakuti idzi nemahombe akapudza matebhuru nemacheya mukomana njere dzarachika mai vaifamba vachiita zvinhu zvavo zvokuda kutsvaga upfumi mai vedu ava hatisi kunyaya ndiri pano nezita rajesu takamira pano ndosaka vana mai vedu akaparira kuhama dzavo zina kodzero ni mai vakafa kuti ndini mai mukadzi akufa asina kiteni rake munhu akazvara vana 10 vamwe vachifa nasi mukazofa muzukuru wavo uchizvika ipapurazi mukasvika papurazi munhu ane zita ripapa raakapi anopita iye akafira murodhakazamuita kuti ipapurazi nyaya dziri papurazi dzikapona muchinotakuya takadai totogwara kudai tomoti tiwo pupurawo zvapupu mukaona kuti ngono yacho yakatanga sei musuna avabhudhi vakatemberwa nenyoro yakatorwa mumakomana takamboinda tisagwara papa mai vakamboona kudzoka tiri vana vauya musha kuzogadziriza kuvara kemwana nadzadzi yakuiamako isoya kukudza yapa simba ratinaro harisire kutenga handingozviko zvedu dambudziko ramunenge muinaro mumusha sevanhu vari mumusha medu purazi ramuri kuchembera nderedu isati sokuchembera kuti purazi garigaro zvakanaka taura nyaya yehumoyi inenge ndinetakuta kana muchichema nenyaya yehuroyi mumusha handiti toda kukudzeka mazano acho kuuya kwamaita mukade masuka magara apa kuti mangotauya tiri kuchema nyaya yehuroyi mumusha vakaenda kuchipinge vakatoita 2 months vasina kudzoka vakazonobatwa vaya vakazobatwa vakawanikwa zvinhu zvakarema zvisingaiti handiti asi takavati aiwa muda kugoenda kuhama dzedu endai vana vakati hende tidzokere kwamambo vana baba vakati hatiende tikati vakomana endai munotora vanhu kana mauya mudare muise nhunha dzakawanda pamunozva tichiti taurai mhosva yamauya nayo tinoverenga zviri pabepa redu iro rinenge rakaripotwa handiti nyaya dzikaextenda tiri mudare teziverenga kuti vabereka nyaya iyo vabereka nyaya iyo hakuna vanhu vakaberekerwa paguru handiti vazhinji vanowirirana but nyama wamuinawo ma chamuri kutadzira kuwirirana chii purazi morasa ushamwari nenhaka murume uyo akaona ndikanotsvaga musha kumhondoro nemhuri yandiri kuda kubereka kana kuti nemadzimai angu handiri kuda pamhondoro apaiti handiti ndopaanotsvaga purazi ini munoza muchemero wandakuita baba venyuva ndomuchemero wandoita dhararira muruoka dharauranga rumoru takugona kungonyora zita hatina kuona sekuru wedu
tiri kumuchemera kuti dai tichimbomuona mumaziso medu kuti tinyatsoona kuti akomana mudharaunda kufara nezvaakatiitira. Handi mapana kumadzimambo munyika ino yeZimbabwe ino, mambo ngezava ndiye munhu ane the richest area muno. Tauraiwa zvirambe vanorapwa, ndiye ane goridhe rese zvaro, vanakomo vana platinum zvese zviripo, nezvimwe zvamusati maona zvichauya. Handiti aifamba netsoka kudai pasina michini yekutsvaga kuti chii icho chaimutuma kudaro chii. Kodai tikarasana nhaka yacho taizoitora sei kuti ichengetedzeke? Nhaka inochengetedzwa varume vanatete vangu nekudini? Nekubatana. Mukasangobatana chete kana kutyanana, ndo chinhu hwani chinouraya vanhu chekutyanana, kuti uyu akaromba. Uyai timutorere urombwa hwake pano. Pano ndo pazvinoperera pano. Pamambo pano ndo panopedzwa matambudziko. Panzi anoramba kufamba ndiani, mukati bese mukawirirana kuti hapana mauya saizvo so enda ndichinzinya yehoyi musayamwa musuwewo kana waitichi samutanga panopfeka kungotora ndikati hakuna mota iriko here mpurisa vanhu navo motikari mumota nhasi unovari kusekerera baba nevana havatize kwauyota izvo ndo zvatoda mambo izvo ndokumirisa zvinhu zvakadero izvo ndo zvatoda chaizvo muzvindowana mambo shato menyu pambenda pemunhu dzikanomuka zvatoita kusinekuwa kuti zviatisine nyoka dzechifamba dziri mazee dziri dzichinini baba yainge ichifamba mumatiresi memunhu sokudai so asi usingazoti yakapinzwa nebani kudai ndoyaidzi manje ndonambotanga tanogadzirira kungadorodinini ikati hakuna mutemo wemashopesho, mutemo wemhuri dziri kurwisana. Handiti mauya mese saizvo unogona kuti dambudziko renyu nderei, kumusha kugarike kwakazodai kwakadai, manzwa mashoko agogwa anga zvakazodai zvakadai zvakadai. Ndobva ndati right, motikari iripo here, mupurisa navo mazvona kunetse tikabuda izvo nepamudhuri apa tisati tanopedza kupinda pamudhuri tisati tanobuda kumapepo kwavo tinotowana sowe iko paya toende tinopfugama tonyeperwa ipapo tese takateerera vana vanyamunhu. Handiti tobva toenda pechi 2 pechi 3 kana kuri kuchivanhu kwatiri kuda hendei pakati, kana kuri kuchii tokuudzai kuti nyaya yenyu yemhuri inoda tokupai munhu wamunozouya mega makutenda kuti paya makatibatsira. Handiti mapawa zvinoitwa vanhu vakabatana, kwete kuti nhasi umwe akaenda kwake aenda. Handiti hakuna anodzoka kuno umwe, hakuna kwatiri kuenda, hatina kwatiri tichienda. So mhuri yekwaparadza chikumbiro changu chekupedzisira kwamunhu pari zviri tina mai mumusha, mukabata mashoko andiri kukuudzai zvinhu zvese zvinokufambirai zvakanaka. Zvevamwe vana mukoma vanani vakaberekwa namai ava, handiti hamusavatye, ndiri kurikuita zvakare, musadii, musavatye yavo. Muri mukategori imwe chete, uyu muning'ina, mamwe vababa muning'ina, tese tikamira nyangwe kwakaita ane ndebvu dzakadini akakura akadini, tiri mukategori imwe chete, hakuna anotya chii umwe. Vatinotya isusu manjava, manjava vakaenda kara
kumana kuna baba hedu vakabhotuka patinoita zvakadhaudziuka kudai muri kuchikapo but tichibva ipapo zvinotakanga zvana panapa totorana vedu uyana pamuoii totorana tenze motikari imwe chete iyokota idzoko kunotsvaga kune sadza handiti tosvika totenga nyama togocha tichidya hapapa kumanda hawo natunomama paunotorwa pavanhu 6,000 vanenge vachiuda wotorwa nemunhu wani handiti munhu wani zvavanoita anoona kuti aiwa kadini tiri donwe wani rakadai muosheni saka tikasiya kuti 6,000 vaya vanhu vanoda chikagajara navo vaya handina kwandinoenda handiti obva adzoka mani akutoronga chikabineti yako saka ndoda kukutendai chinhu chimwe chete ukaona vanhu chikwanisa kusumudzana kubva kumusha kwenyu kuti veduwe hendei kwamama mosumudzana moro yamakadai so inini kana ndasara ndikusara ndichirwadziwa usingaita saka chavari kurasana paya chii kana vachigona kutombotaurirana vonga rwendo makamboona vanhu tu vangafambe rwendo vasina kurangana makazviona kwani vanhu vaviri vanofamba rwendo vadi